Abre macho. Ndio wamashu wakina macho wakati dokta na mimi mambo ile. Yes, ndio. Right. Chipira dai tinya ya kuyo alipoti mo. Nyaya ndakapamusoro dare ndakaroro mudzimai wangu taurisa machangamiro ose anofanira kuti vanzwe zvautaura kuitira kuti vagone kuzokubatsira. ndakaroro mudzimai wangu Praise Phineas musi wa3 December 2022. ndakatumwawo vana sekuru vangu ndovakauya kuzoroora vanovarapa namukoma wangu vari pamashure ndobva vauya kuzoroora ndakanga ndiri kuguta reSouth Africa ndakanga ndisipo ndobva vauya vakaroora program yakapera ndobva musi wa31 December 2022 ndobva ndauya 3 December 2022 ndobva musi wa31 December 2022 ndobva ndauya kuno kuZimbabwe vandasvika pakumba kwababa kwandakaroorera vanditambira ndobva tagara takataura takakwazisana zvakanaka ndobva vanditi ivo yasvika nguva yekunorara vakati mwanangu iwo worara umo mumba umo matsano wako ndakati aiwa zvakanakai ndobva ndaenda kunorara mumba muya ndobva ndarara mumba muya handinambokotsira ndakati ko mukadzi wandakaroora ari kupi aenda kupi handakukotsira kusvika mangwana makuseni ndichibva mangwana makuseni ndaikwira ndege ya12 kudzokera kuSouth Africa ndobva ndavaoneka ndakati aiwa ndakuenda ndikukwira ndege ya12 ndofanira kukurumidza kusvika ndobva ndaenda ndadzokera kuSouth Africa ndobva ndazonodzoka musi wa29 November 2023 ndadzoka pamba ndasvikira pamba patezvara ndasvika pamba ipapo ndobva vanditambira zvakanaka ndakava nemabhegi angu vanditambira zvakanaka ndobva zvaitika futi same zvakaitika last time vanzi mwanangu unorara mumbawo ndobva ndarara mumba imomo ndakati mukadzi aenda kumukadzi kake chituwa mukadzi aenda ku handakukodzera ndobva mangwana makuseni ndati mudzimai omari ndakusiya mabhegi angu panapa nemabhlanketi andauya nawo omari chitsvaga imba yekuti tirozhe tigare tese because ndiri kungouya panapa handisi kumboona time newe kana hapana ndobva ndabva ndati izvo ndakumboenda kumusha iwe uchifanira kutsvaga imba ndobva ndaenda kumusha pana amai ndobva atsvaga imba yawanika musi wa19 December 2023 ndobva ndadzoka pamba pababa paya 19 December 2023 ndobva ndasvika ndobva ataura kuna baba kuti ndakuenda kunogara kuimba nyowani. Baba vakati kutanga rini zvakanzi kutanga nhasi ndobva vamboita imumende vakanyara ndobva vati alright ndobva tasimuka ndobva taenda kunogara kumba kuya takugara kumba kuya tatanga kugara tichigara then musi wa28 January 2025 ndakabata mameseji anga ari mufoni vemukadzi wangu ndakasvika pamba kumapast 8 ndichibva kukadomo ndakati hashama ndikumbira foni yako ndakufonera sekuru ndichivaudza kuti handafamba so ina handina foni zvakanzi aona zvakanaka ndobva andipa foni iyaya ndobva ndati zvakanzi handina airtime ndakati alright ndobva ndaenda ndakati ndiendotenga airtime pamashopusa ndobva ndafamba ndakuenda kumashopu ndakati but ndogona kumapast 8 kuno ndogona kutadza kwavabata sekuru ndipinde pawhatsapp ndivasendere iri message chaiyo kuitira kuti koya karamba kupinda saka ndakabva ndasangana nechati iri ndakati ndobva ndakaverenga chati riyari pawhatsapp ndoone chati riyari zvikunzi zvichitei pachitaurwa nyaya dzekuti iye munhu anga ari munhukadzi achitaura kuti zvakanzi iwe unonakirwa here nekudanana nemunhukadzi zvakanzi ndinonakirwa ndakapedzisa kuzviita 3 years ago anga ari mukadzi uyu paitori mavoice note zvakanzi ndinonakirwa
nazvo ndakapedza kuita 3 years ago asi sometimes ndinombowana here and there ndinombowana zvakanzi zvakanzi une murume here zvakanzi ndinaye murume zvakanzi zvakanzi saka mazuva ano unoita sei zvakanzi ndinombowana dzimwe nguva but munhu ari serious chaiye ndakapedzera kumuwana 3 years ago ndichiri kuchikoro ndakati alright ndobva ndati meseji isikurevei ndateerera audio ndikuona munhukadzi kuzikurevei ndobva ndaenda pane rimwe chati futi ndakaona chati rakalokwa ndatenga time ndadzokera kumba ndakati shamwari ndivhuriwo chati rakalokwa iri munei pakalokwa ndobva amboramba ndakati alright ndakubuda panze ndakuenda nefoni yacho ndobvazotaiwamira mufoni mune maassignments amai havada kusakuita mangwana saka ukaenda nefoni yazviite ndobva ndati alright ndakati chiisa pin ndione kuti panei ndobva pini yaiswa paitodiwa fingerprint ndobva aisa fingerprint yake ndobva yavhura ndobva ndatanga kuerenga ndotoona meseji iripo anzi mameseji andaitoona kuti achienda kutauni zvanzi wapapi zvanzi ndakusvika ndapa ZBC ndakusvika mutauni ndobva after mameseji ekuenda kutauni ndobva ndazoona zvaka meseji anzi wanakirwa here zvakanzi ndanakirwa iye akati hachero neniwo ndaenjoy ndanakirwa siketi ndanakirwa ongori musi wa 28 January 2025 zvakanzi ndanakirwa ndobva ndamubvunza ndakati zviri kurevei izvi mameseji ari kurevei zvakanzi akaramba akanyarara angotanga kuchema aramba akanyarara ndakati bvunza ndakati zviri kurevei mameseji ari kurevei nambotaura ende pamameseji iwayo acho emunhu wacho after ndaona zvekuti vari kunakirana pabonde ndobva ndatanga kuita go through nawo mameseji aya nditoona munhu ari kutotaura kuti iwo tsvaga imba murume wako handanenge ari kukarume anenge asipo iwo tsvaga imba obva wabva kumba ipapo murume wako anongowana usipo then isusu tobva watsvaga imba then tobva taenda kuSouth Africa tobva taenda kuSouth Africa hatizombofaka kuwana taenda kuSouth Africa unokuziva kuSouth Africa kwakwambouya iwewe unokuziva ndokwandichiri kugara ikoko saka iwe uchibva kwamba ipapo murume wako wana usipo averenga mameseji aya saka ndadaro izvo ndakamubvunza kuti kozviri kurevei haana kundijekisira ipapo ndobva ndabva pamba ndakati arege ndimbosuduka panapa nehasha dzandani nadzo ndakati arege ndisuduke panapa ndasuduruka ndabva praise akazobva ndakazodzokera kumba kwekwe ndakaona asipo ndakati ko munhu aenda kupi ndakamufona ndakati uri kupi zvakanzi ndabva ndapinda mu1 room ndapinda mu1 room kupi zvakanzi kumwewo ndakati kumwewo kupi ndokuuya ipapo uri kupi haana kundiudza kuti ndepapi haana kana kungotaura ndepapi ongori musi wa6 February 2025 haana mbonitaura kuti ari kupi aramba kutaura ndabva then rimwe zuva muhembe dzangu ndikutarisa muhembe dzangu muyambi ndikuona mune passport munhu uyu ane passport zvandingaziye nini ane passport ndavhura passport iyayi ndikuona passport iyayi yakatodhindwa zveshuwa ikuratidza kuti akamboenda kuguta reSouth Africa akaenda musi wa6 March akanoita 10 days ariko kuSouth Africa ikoko passport itotaura kuti akadhindwa yake passport ndikati ndobva ndatanga kufunga mai ndati mameseji aya ndakaona achinzi tiza uende kuSouth Africa watati wakambokuuya saka unokuziya ndobva ndati saka yei vanhu avaitoronga kuti nditiza ka yei ndechokwadi saka after ndadaro akaramba kundiudza kuti ari kupi saka iye akabva azoenda kumba kwavo aenda kumba kwavo ini ndakabva ndatanga kurwara saka ndiri muchipatara akabva aenda kumba kwavo ndakazonzwa kuti akumba kwavo ndobva ndabuda muchipatara kubva ndaenda kunoona munyai ndakasvika kumba kwomunyai ndikamuona ndakati ko nyaya makainzwa izvo kanzi nyaya takainzwa but praise takambomuti aende kumba kwana baba ndikati alright ndataura munyaya yese ndikati nyaya yakadafamba so yakafamba so mataura ndirongoita muno mudai ndamutaurira munyaya zvakanzi alright ndakati but
ko ndandichirwara ndiri muchipatara sei asina kuuya kuno kuzondoonawo semurume wake semunhu wandakaroora zvakanzi aiwa zvakanzi akamboti ndoda kuenda vanzi baba vakamboti aiwa unogoenda kunoitei kumunhu wausiri kuwirirana naye mashoko kubva kumunyaya handiri kutaura munyaya ndo zvaakanditaurira musi wandakamuona vanzi anogoenda kunoitei unogoenda kunoitei kumunhu wausiri kuwirirana naye ndakati aho zvandabva ndatanga kutaura natete akati tete tigadzirisei dai ndakataura natete tete wake wobva ainakurira kumunyaya kuti munyaya taura ine munyaya ndotaura nemunyaya munyaya wobva ataiwa taura natete ndakati saka ndoita sei panapa zvakanzi aiwa uyai kuno kuti tigare dare musi wa21 February gore rinoi ndakaudza anasekuru vangu vataiwa zviite kuti tiende kupi mumusha mavo tinotaura nyaya idzi avauye kuno kutiita setaura ndakamutaurira munyaya kataura idzika ndivaudze munyaya ndobva ndamutaurira zvakanzi aiwa zvazvadii kuti muuye kunokwa zviite kuti tiita seikoko because anzi kwainaye zvanzi rodi dzakafa chichiisaka mafambiro acho ndakati rodi dzakanaka uyaiti vanasekuru ndozvavari kutaura munyaya ndobva yapera yakadaro munyaya ndakazomufonera ndakati ndaona status yake mukadzi yange yakakaisa chinzi ndakazomuwana ari nani ndakati munyaya ona status iri kuiswa zvikurevei zvakanzi aiwa zvanzi alright ndobva ndataura naye munyaya akabva andipindura zvakanzi usandifonere kubva nhasi uchindudza nyaya dzako idzi ndabuda madziri nyaya dzako usandifonere futi ndakati alright vananyara vatanga kutaura natete tete toita sei tete vakati handiri busy kana zvazviita zvakanaka zvikoro zvavharwa ndichakuudza ndakati alright mondiudza ndokuisirai mari yebhasi mouya totaura nyaya zvakanaka zvakanaka tete vaya havana mbuyo zvikoro zvakavharwa zvakatovhurwa futi havana kana kutaura kuti aiwa inini chindisira mari yandikuye titaure mukadzi ndobva azopedzera pakuti akutondiudza kukanzi handichakuda handichakuda ndokuti zvese uri kuedza kutaura nasekretari ndezvekuti izvo zvese ndozvawakasangana nazvo nhasi ndobva wafunga kuti ndakuenda kudare kwamama ndozviri kunzi chitaurira dare kuitira kuti madzimambo vabate kuti tawauya nacho kudare chii zvese izvo ndozvakaitika izvo wakaroora mukadzi wako zvese izvo ukasangana nazvo zvikadidididi handiti but kwanga uri nazvo kwanga uri ndobva wazofunga kuti ndakuenda kudare kwamama nyaya yako nhasi yawauya nayo mudare ndeyekuti chii ndeyekuti mukadzi akandiramba akati achandida asi ndakaroora manje ona wadikuita mukadzi wawanozvine ezimashoko anonzi Praise Phineas yakana kumabibetuna Phineas mashoko chii ndo vakachengeta mukadzi wangu ndo vari kuramba naye kuti auye kwandiri chere iye anondiudza kuti vabereki vangu havabvumi kuti ndiuye kwauri pandai muti uya kuno tigarisane zvakanzi vabereki vangu havazozvinzwisisa kuti ndiuye kwauri ndo vanaye ndiendo vana bishupo maonera ndiri kuita ndekuti mukomana aripotera munhu asiriye chandiri kuti aripotera munhu asiriye ndechekuti mameseji aaibata hamuna zita ratezvara mameseji imomo kuratidza kuti maproblems ake iye mukadzi wake aaisangana nawo. Kechipiri mukadzi akabva ega haana umbo hainawo hwokuti baba ndo akamudeedza kumba hapana futi. Saka ndiri kuona kuti aifanira kunge aripotera mukadzi auya kudare ndiye aifanira kuzotaura kuti ndibaba vaindirambidza nokuti panapa tiri kutadza kuibata kuti tezvara vangapinde papi mwana wacho asiko
ndofunga ndomaonero andiri kuita panyaya asaikurirwe nzira ka dzinonzwa iwo baba kana uchigara nemukadzi wemunhu akarogwa pamba pako vakatotiudzawo kuti ndiripi danho ravakatora nokuti nyaya kana yauya mumusha gushungu inotobatika kuti tinzwe naivowo semunhu ari pano sababa mwana nyangwe dai paanga vachiuya kudare handingauye ndichisiya mwana wachona kana vainaye ndingadai ndamutoona kanyaya iyi padziri kutangira ka dziri kutangira pauri murume wako kawo handina chandingagone kunopindura panyaya dzako ka iwe uripo muridzi wadzo kana vasiri parte and parcel vasiri involved munyaya dzacho handiti ndizvo regai tinzwe kwavari vamashoko muri kuinzwa nyaya mukwacha munomuziva here pamusoro emambo wangu namadzishina vamwe vari matara ese ndirokuremekedzai ini pandakaona samoni rauya ndakaona pakanzi toda mudzimai wangu ndakatonetsekawo kuti indapinda papi mwana wangu agerapo yokureziyo ndiye mudzimai wake ari pano here ari pano ngauya gara praise tigare apa vana ava vakagara vese gore rimwe chete vari vese saka vagara vari vese iye akasiya mudzimai mumba akabuda akaenda ndikati mwana wangu angagari kare ega murume wakaenda ngaashuya kumba agare nokuti unobva apata omutendera kuti mwanasikana agare ari ega murume akaenda ndiye akabuda mumba ega murume akaenda akasiya mwana wangu saka kana ndakunzi ndoda mudzimai wangu kwandiri iye akabuda akasiya mudzimai wake ndakashayiwa kuti zviminingi yazvo ndeyei kuti kuna baba aindoda mudzimai wangu zvaita zvakanaka kukwira muti nekumashizha ka kutsvaga kuti zvizhinji zvakavanzika zvibude kuti ndoda kuti vandataurira ivo baba vacho vari kugara nemwana wangu isusu kuti tingazive vana gushungo kuti iye mukwasha uyu akabuda mumba ega akazodini chitekedza kutaura mumwe asipo ka saka isusu kana munhu auya achiisa complain yake anocomplain against munhu ari kuda kucomplain against kwaari saka zvaita zvakanaka praise unomuziva here murume avo arapo chii chakaitika batsira dare baba vatozivawo kuti zvii zvakaitika isu hatizive ivi muri vaviri ndimi munogona kutibatsira taurira dare zvakaitika kuti chii baba vatozvinzwawo nhasi iye aripo murume wako zvakaitika ndezvokuti iye anofungidzira ndakaita gumbo mumba gumbo panze ndo matauriro ake aive asina kunge anzwisisa nyaya ndakatiraya kuda kuti ndimuudze ndimuonese but munhu ainge sekuti ainge atova nepfungwa dzake dzaanga atoonadzo dzekuti atongoona zvirizvo zvakaitika asi handisi munhu wekuti ndingaita gumbo panze ini ndakawanikwa akabva sei pamba zvakafamba sei chii chakadii saka mushure mekunge atadza kunzwisisana nemi mangwana zuva racho raiteera akabva pane kuchechi kwatinoenda akabva atoenda kuna mufundisi akati mufundisi ndasangana nenyaya iyi yakadai mufundisi wakati munozodii munouya kunokumba toita counseling totraya kukugadzirisa naye saka zvaita sekudaro musi wacho iwo akatakanzi namufundisi tiuya ini ndaisakwanisa ndaienda kubasa saka ndikati tinoenda paweekend saka zvadaro yaiva friday ndakutobva kubasa ndakanga ndasvika kumba ndikaona apeka mabhegi ndikatomuti ko zvaita sema akupeka mabhegi isiri kuda kuti tiende kunogadziriswa nyaya akati zvoni zvepanapa handichadi ini ndakuenda ndikati saka kurarama kwataitowo panguva yacho
zvinhu zvazvinotimirira musha. Peya nemari yendaisabhadharwa zvanga zvakawanda zvaiitika. Saka ndikati landlord vari kuuya nhasi vati vari kusanoda imwewo mari yekuti tivape kuti muende musina kuvaona, vati vari kusvika manje manje hazviite. Ndopakabva ati nyange ukadzingwa unoenda hako kuvabereki vako. Ndomatauro akaita akati ukadzingwa enda kuvabereki vako ina handinei nazvo. Ndikati ko zvatosvika here pakudaro wadi wamira zvikanzi aiwa. Ndobva atora mabhegi ake bva aenda. Saka ine shungu pandatobuda pandaenda kumba nokutaigara kudhuze nekumba kuvabereki. Ndikatonoto honai munhu apfeka mabhegi andisiya. Ndokubva landlord vauya, ndobva landlord vanditi ko mari, ndikati izvezvi hanzi landlord wanga atsamwa noti mari yanga yawanda. Landlord chikuda mumba mangu apa usiku. Ndikati ndingabuda zvinhu ndingazvisepi, chiregai ndibude mangwana ndione kuti ndoita purani ipi. Hanzi echitobuda sina rani kuenda noti magara mamanzi akawanda pasina mari. Ndikati zvakanakai. Mangwana ndopandakasanotsvaga kuti ndisanesa zvinhu. One room kwanga achitaura pandaisa zvinhu. Ndokubva vabereki vaona kuti nditoriwo munhu aitoshungurudzika nenyaya iyi. Vati kuti ugare wega hazviite, chiuya kumba takamirira kuti iye ari kuti chii pamusoro penyaya iyi tione kugadzirisana. But kubva ipapo ino ndakatombotraya gore rese rapera last year ndichitotraya ndichimuona achiuya kuHarare ndichiti ko unombogara kupi? Ndaisasiya kwaanogara. Ndikati ko chiuya tironge zvinhu tiite dare tione kuti tofambirana sei. Ndakatraya gore rese rapera. Ndikapedza nekunati ini ndinodana kutange ndiri kumanikidza munhu kuti tidzokerane. Aingotaura achingoti ari bhizi gore rese kupedzisira rapera. Ndizvo zvakaitika. Pamusoro ini ndandine shungu yekuti praise chinhu chinoburitsa munhu mumba chibude pachena. Ndiri kunzwa sokuti uri kuti iwewe handiite gumbomba gumbopanze sokutaura kuita murume wako, asi murume ataura nyaya yemameseji aiona mameseji ezvimwe zvikuru. Ndopaungadai watsanangura ipapo kuti iwe waimutsanangurira kuti hazvisi zvikomba here kana kuti mameseji aioneka mufoni uonemurume akasakisa kuti murume wako atize pamba. Ndaani mameseji iwayo? Ukataurira dare chingati sununguro chaizotize kuti mwana wayo akatiza oga ipamba. Mameseji aya iye ndakamutsanangurira pachokuda haana kugutsikana. Aiva yeshamwari yangu kwete kuti inini. Ndo mameseji akaona. Mameseji akanga ari eshamwari ari mufoni mani? Aiva mufoni mangu. So kana tikanga titi mameseji aya ndeye kutaura zverudo ari mufoni menyu ari eshamwari, imi kufunga kwenyu murume wenyu aizvitambira sei? Kana kuti dai imimi maiona imimi mameseji emushamwari emurume wenyu mufoni make vachitaurira zverudo neumwe munhu mufoni memurume wenyu, maiona foni yakadaro mainzwa sei murimi paitika zvinhu zvakadaro? Nyatsokunzwisisa mukomana anenge ati aibva kumunhukadzi, ndizvo zvakataura here? So that was homosexual. Yaibva kumunhukadzi neyemunhurume tiri tu. Pipindwa mbudzo wataurwa namamunisipali. Zvinhu zvekuti munhu unenge uchida kuti utange wanzwisisa nyaya kuti zvakafamba sei. Ndokuti munhu muzogadzisana monzwisana kuti zveshuwa here mukadzi wangu aiita izvi kana kuti aisaita. Iye haana kundipa nguva yekuti tikwanise kutaurirana. Akangomhanyira kutoti wadai ukadai ukadai. Wari kubvunza ndiwe kuti zvinhu izvozvo zvaitika kwamuri, ishamwari yashandisa foni iri kutaura zvehomosexual tainzwa apa, pari kutaurwa zveumwe munhu wekuzoenda kunhingi kuSouth Africa zvakazodai dai. Tiri kuti isusu muri imimi masangana nechiitiko chakadaro zviri nyore here kuzvitambira zvakadaro
kana kuti munhu anoreacta nenzira yaanogona kungoreacta nayo. Isusu nhasi tikaisirwa meseji negirlfriend mufoni ndinotodzima ndototarisa kuti padzima here panhu apa patambotaura negirlfriend mufoni. Imimi foni iri kutaura neshamwari yenyu neboyfriend yake kana kuti nemuhameno anonzi machii vanoda vamwe vakadziwo vari vamwe vakadzi vari kutaurirana mufoni menyu. Imongosiya meseji dzakadaro dziri mufoni menyu zviri safe here pakurarama? Kana kuti pane munhu ari kuratidza kuti ari kuremekedza nemurume wake pazvinhu zvakadaro, madzokera kumba makangonokudza zvokunzi murume abva pamba aenda, makaudza here vabereki venyu kuti aenderei? Nyaya ndakataura kuti inyaya yamaidei yaita kuti murume aende. Wakataura here kuti nyaya yamameseji here yaita murume apomoka aende? ndozvandiri kuti ndakataura maitikiro akaita nyaya, asi zvandakutaura kuti dzaiva dzisiri mameseji angu asi aiva eshamwari, iye haana kunzwisisa. Sei shamwari yako yaishandisa foni yako? Haana here laini rake maraini andapondwa? Sei yakashandisa zvinhu zvakaipa kudaro mufoni yemunhu akaroorwa? Iye aiti foni yake haisi kuita. No, handina kumboda kutarisa kuti mameseji acho iye dzaiva nyaya dzei. Vanhu vamabhanditi vese kusvika kuna Atezvara anoziva nyaya. Right, iwe shamwari mukadzi wako nomuda here? Nomuda. Right, iwe murume wako nomuda. Tinodzingana nemhepo tichivaka mhepo. Hakuna kwamuri kuenda. Ndafunga ndo zvamuchaita nokukurumidza. Iri murume wako nomuda here? Kuiti. Right. Ari kuramba muno wake imandiwo right. Rudo runoda brain dziri panzvimbo imwe chete dzichitora zvimwe chete voenda mumba mavo. Munonovavharira kuti garai imba menyu hamuna chinobuda umo. Vakadzima rai mukutongei pano. Ngatichienda iwe unoshuwa kuti iwe ushandisirwe foni yako zviri dangerous. Tikatarisa saizi yako kuti munhu mukuru anoziva zvaanoita. Ugopa mumwe munhu ndishandisa foni yako achinyora zviri dangerous. Wotadza kuverenga kuti irese foni. Une vana here nayo? Hatina vana. Right. Iwewe uri kuda hausi kuda mukadzi itsotsi. Hawaisumuka kuenda kunze kupfeka mabhegi nenyaya iyi. Musina kuona tete, sisi kana kuti sekuru vekumba kwenyu. Munyaya ndeupa ari pano. Kwenu munyaya hanzi maita achada kunzwa kana nyaya yako zvachose. Muri kudivi ripi kora Atezvara? Munyaya ika handiti iroyera watenga rinosapota iwe. Maifanwa kuvaka imba yekusvika kwaAtezvara munoenda hapana panera. Tinotaura kuti imba yakuita mutsoko. Mwana wenyanzi ari kudai motogara dare naAtezvara. Vorangana si. Handisi kuona muchiita basa renyu. Kuye nayo haana baba namai here vari kuti wina nasekuru wake nambuya iwe. Ukaroorwa kubhuruwa iwe kwako baba wako waikutora idzoka mumba kupi. Chivanhu chete ndaine zvachiita. Munhu abvisirwa pfuma anodzokera kwababa. Kwemu Atezvara. Munotora mwana akaroorwa. Makanyatsopiwa mari here shuwa Atezvara? Ndidairi. Pfuma. Akabvisa pakakwanisawo. Right, zvakanaka. Unotora vanhu vatorana kuti enda munogara pamoti mwana wangu watambura dzoka pano. Hapana chishaisho wamataura naye. Hapana munyaya. Alright. Adzoka kama ifanwa kuchimudeedza kaino. Uya kuno mwanangu. Ndakaona mhuri yako yatambura ndini ndakaitora pano. Chiuhira pano. Utore mhuri yako muende kwamunodi. Kwamunoenda kana vaigara maivaisa panzvimbo imwe chete. Uyo akaroora mukamunyima bedroom yabvisa paani kwanisa. Chera akabvisa $5. Uyo akafa uyo ndotokuti vigai mwana wedu. Temodo uchiona utende kuti munhu wamagadzika mumba. Mukapira mudzimu kuti mwana aroorwa ne$5 iyo. Itsvagirai kuno. Mota iyo handichada. Muno yakudare kwamama. Muripota zvinonetsa. Maitorerei mukadzi womunhu mudzoka naye makambodya mari? Atezvara. Pamusoro iyi. Ndoda kutipindure nyaya dzinenge mberi. Akaita tsika dzokuroora dzakawanda. Iye akaita zvokukumbira. Akumbira haana kuda kutevedzera makwara ekuti apuwe mudzimai wake zvakanaka.
ndotsika dzedu dzatinoshandisa ukwedu isisu. Munhu akumbira anoberekerwa mudzimai wake. Saka paaiuya akata gore aroora mudzimai wake asina kutora. Mbopabvunza kuti munhu anoda mudzimai wake kuti gore rese waroora unotora mudzimai wake. Woti washanya kumba kwange uda kuwa bedroom. Hausati wafulfila zvinoda kuitwa kuperekerwa mudzimai wake. Ndakaona zvisingaitisa baba. Right, tabva ipapo paakazodzoka muno muSouth Africa. Munonotsvaga imba yakunodya kusere kwemba yangu. Kana ndimiwo. Vakandogara kana kure neni. Hapana pandaizomboti vanesana ndozoti inini asiwa ndoti regai ndotora mwana wangu. Vakagara kusere kwemba yangu kwaigara. Ndiko vakandolodya vari ipapo. Vaita gore rese vari ipapo. Saka uyo abuda. Kune zvikwereti zvamarenda zviriko up to now. Saka moti ndaisiya mwana ari ikoko kutaunika uko. Marenda achingokwira uchingoti nokuti murume achauya. Ndakaona kuti regai ndore mwana auye. Pajeka tapanzwa. Adzoka uyu imi ndimubereki. Ndimatora mukadzi womunhu maanaye. Ndima ifanira kuita dare. Iri ratakuita nderenyu. Mukarita zvine runyaro kumba kunyangopera iyi. Apa mautopaisi madzimambo basa nenyaya yamafanira kutonga kumba. Mukaipedza. Sorry mambo wangu. Dare rakarongwa rikaiswa dhiri zvataura. Arikupinza ruwa. So ngavataure ndomunyaya vati vanga vari munyadza. Aiwa ngaamire ndipedzerane nemi pano. Alright. Ndikudzokera kwaari. Dare rakarongwa baba. Kuti kuitwe dare. Zvikanzi vanasekuru varamba tichiitire dare kumba kwomunyaya. Toda kuti riitwe kumhondoro kumusha kweMukwashi. Saka isu takaona kuti mumusha matisina kumbopinda. Tonotonga nyaya dzevana kumusha kwavo. Tati kutsvaga neutral venue kumba kwomunyaya. Vaite zvavo inde asingambopindi matare acho. Tatakatasika munyai nana tete nana sekuru veMukwashi kuti vagare zvavo matare acho. Alright. Ndainzwa mamda kuti kudii munyai. I'm sorry man, ndakagara pakati. Oh. Alright. Jana vorambidza wai muchiita maitiro akadaro. Mambo vari kutaura nemunhu vamurambidza here kumira. Ati pamusoro yanga aine go ahead hapana chakaita. Sungai. Umaita ini. Sorry. Takagara pacheya tiri vaviri saka takati manikidzirei. Alright. Pamusoro ndanga ndichida kutaura kuti zvechokwadi nyaya yakaitika pavanatu. Murume akandibata. Andibata ndikati chirega tiite dare. Somusha tidane vana tete nomusikana wako. Tinzwe nyaya yako. Taronga kudaro kuti ndinouya kumba kwangu nemusomunyaya. Hatindi kumba kwavabereki vomudzimai wako. Ndikatotenga mbudzi. Ndikatogadzirira kuti kuri kuuya vaenzi. Takazowa murume wondifonera kuti vana sekuru vati hatigoni kuuya kuHarare. Imi buyai kuno kana hazvinoenderi munhu webasa. Nemarodhi asingafambiri zvakanaka. Tete ratanga taisa kuti ndigouyai ikoko ndigodzoka kubasa. Zvinogona kunetsa. Wadiwe unogona here kudana vana tete wovatumira mari vokuya nomukadzi wako mozogara dare. Hatina kuzonzwa zvakaitika kubva ipano. Nyaya yokuti Praise wakabvirei kwaaigara. Ini ndakatova involved somunyaya. Ndikatoenda kuna baba ndikatovakumbira kuchitorai mwana. Ngozi kune zvikwereti zve6 months zvanga zvisiri kubhadharwa. Saka tikaona kuti mwana anogara pamba nechikwereti, murume watisi chidzokera kumusha unokumba kunana baba because panongova padhuze nepadhuze. Ndo maimbiro akaita mukadzi. Right, yachena tainzwa position yenyu. Kuti mami nemusemba nokutaura kwaita nyaya ndodzoka. Chinonzi mukuwasha pamusha kuzvininipisa. Vakuru vanhu kuwasha muenda upere kudini? Kudyiwa. Iwo hawaifanirwa kuti huyai kwangu sezvinonzi une bedroom nekitchen zvawakavaka zvaane dare nemhuri kumba kwako. Wanga usina kumusha kwako kunombobvira kwakaendwa. Kune dzimwe nzvimbo vanoti ukaroora saizvozvo vanopereka mwana wavo. Ana tete nemanzimbo yomuperekedza kuyazuza musha. Mumwe musi baba chaiva ndogara futi kutevera. Ugara kunze kwemusha kuti ndipe mari yokupinda musha. Maku ndimuone.
zvino izvozvo vanhu hachina kunge chaitwa. Iwe ndiwaifanira kuzvininimbisa nemunyaya wako nanatete wako makaenda kumunyaya makanotaurirana. Wewe no problem asi matarisiro andikuita ndakakuona kuseri kwebhotsi. Hauzi kuda mukadzi uri kuda kupuhwa mari yako roora nokuti haina kushanda kubhuridzana. Amene madzimambo mukuzvono wabata chapo chapo. Isi ndakapiwa karomboro mukufembera ndakanyarara pano. Uyu hautenderwe kuramba murume pamberi pendara tokubhadharisa izvi pano. Iwe uda kuzadza zvirwere nyika inei. Wabvapo kuwa chirwere ubvapo uenda kubvapo uenda nyika yezara vanhu. Zvirwere zvinotenderera kana imo kuno vadarisi vatonzwa kuti chakachoka makumbo. Tinotendera here izvi nai vadai. Uite kubhadharisa mbudzi pano. Kana kuti tirambe makuti zvaibatwa mvura. Hatizvirambe vakaona kuti munhu akarayirwa nanatete nanambuya. Ndiwo wakaoneka bhazi bhai ndozokuona enda akuenda. Hauna wapuwa mutemo. Mwana abvisirwa pfuma. Ungadai uri muranda akazvibata. Kuti ndoita sei kumurume ndodi iyo zvimhosva ingadai chingonaya uko. Asi kubuda kwawakaita kudai ndobva wakata communication nemurume wako. Mameseji ako ari kuratidza kuti aita 100% passport yakadhindwa ndeyako. Yakaenda kumiri. Ndeyako. Haisi yako. Hata akaona passport yako yausina kuita review kumurume ndine passport. Yakadhindwa kuratidza kuti wakaita 10 days ku South Africa ukadzoka. Mwanangu bvuma pamberi paMwari chawakaita kuti izvo zvakaiti ndikurayire. Passport yacho handitozive nekwairi. Asi unayo? Iye anotozviziva. Ndaiva nepassport. Uye anotozviziva ndine passport. Aizviziva. Right. Asi akausi wakabuda kunze. Ndafunga akabudirwa. Wakabudirwa neshavi? Kwete. Wakapa mumwe munhu akaita bhodha chambingi nayo. Akadhindiwa uye anganyepeka ari kubuda. Iwe ndosamudi. Ati wakabuda kunze ndikatoona wakanoita 10 days passport ndaiona mumba. Imi kana mai imwe chete naimi ruboshwe runoita zvisingazvikaone rudyu. Ungave mutemo iwoyo kuti ruboshwe rungaita zvoita kuti newe futi hausi right. Iyi ndio mhuri yawainoshandira. Ungaite gore kuSouth. Uyakuita barenta woziwobo zulu so. Vana munodire kuti pamutoro kutonga nyaya dzina basa. Wasiwa museta ende waibata mhembo yako zveshuwa nemamezi. Asi wonzeri ndiani? Ongo wamutoreri. Kwezvo wakaita ngoma dzawairidzira mashavi ayo usiku ayo. Akazasara achiridziwa nani kumunhu. Ai. Unogara gore rese? No mari yekutumira ukunoti mudzimai wamubata wakadai ndikushanda. Waenda unoshandira mhuri ndizvozvo. Gore rinoitwa nokuti kwauri kuenda zvoenda work permit kana kuti hauna. Asi mara hadzirambirwe pamukuru kutumira mukadzi uyu. Wana chokudya mudzimai wangu hasiri mumaoko ababa naamai. Zvaitirwe kunai vakuru. Ini pandakatora mukadzi uyu kutanga kugara naye handa kuzoenda kuSouth Africa. Ndakaramba ndiri muno. Chakaita kuti ndiite gore ndisati ndauya kuzotora mukadzi uyu. Pakaroora nasekura pakasara mari 650. Saka zvakanzi kuti utore mhuri yako bhadhara 650. Saka basa kwangu zvinhu zvakabva zvatanga kunesa kuSouth Africa. Ndobva ndanonoka kuti ndipedze kuti kubhadhara 650 yanga yasara pachikwereti. Vanasekuru Atezara toda kumugadzira. Hatumbe mukadzi wake nhasi. Abude mune vadzokere kuimba wani. Uyo ari kunyepedzera kuramba murume akaroorewa. Vedzokera vambonogara timboona. Masapotera anoita mukadzi mukuzvionosera. Baba, uye musingade muchida anodzokera kumurume wake. Kupanzwa chaizvo. Ini ndikuda vamunyai. Mwana akaroorwa. Sikuroora kwakaita mwana. Tsika inofanirwa kuitwa inoitwa nani? Kusvikira kuti wozouya aita zvokuti atezvara achinzoenda unorara uyu. Ndachitsika iyoyo inoitwa nani yokuenda kunosungira mwana kana achinge aroorwa. Ine tsika yakabvira kare saka kunzi mukomana mukuru. Anonzi mukomana mukuru ndo paanosungirwa. Yenyu makaita here?
pamusoro imamo tsika dzinogona kutisiyana zvadzo asi sokuronga kwatakanga takaita paakapedza kuroora wakatobvunzwa kuti unoda mudzimai wako here akati ndomuda zvaari kutaura zvemari nezvimwe akatonzi chirongai munopereka utore mudzimai wako sokutaura kwaaita kuti paakabva kusouth africa wakauya akatora mhuri yake vakandowana unoloja baba vakamupa mvumo akaenda nemudzimai wake hapana kumboita mubvunzo wakatotora mudzimai wake kuna baba vakamutendedza vakandifonera tikati ai wakaroora uyu mutore mudzimai wake vakagara vese gore kuperekwa kusina kuita ndizvo here kuti ndizorwa nemunyaya kana tikaungana kuita kuti asina kupedza ndizvo here chete ndikufunga kwangu ndandichita pamunhu ndandichida kuti baba ivava nemunyaya wemwana wavo vambonitaurira pansi vaonoti serious aramba here vati penyanja iyi tiwane kuchaja ari kuti asina basa munhu baba nemwana wenyu nemunyaya kana ndine hama yenyu ngoendai mutaurira mudzoko mutipe bheki ripoti kuti shuwa haasi kuda murume here uyu tiwane nhau kwayo zvezvo zvatikuda kwamudzidzisa asimba yabarara ndamutaurirana kuti shuwa wasvika here mwana wangu hauchada murume takajamari mari iwe haina profita hakuna mwana hakuna chii mari yechihure